Muri Zimbabwe tiri kusangana zvakare pano pachirongwa paJCTV Africa tiri kuno kuGokwe kune nyaya yaChief Nemangwe avo vakaponda kana kuti vakauraya munhu vachishandisa nzira yekutsika munhu nemotokari yavo. Asi regedzai ticlarifaye sezvatinongoita mazuva ese kuti Mambo Nemangwe handivo vakaponda asi munin'ina wavo anova ndiye anga ari kudhiraivha kana kuti anga ari dhiraivha wavo. So tasvika panzvimbo yanga iri kana kuti parufu rwanga ruchiitwa kunzvimbo yeMasakadza kuri kuno kuGokwe. So nhasi redzai ndikupei update yezvaitika muzuva ranhasi. Tichitaura kudai izvi mushakabvu avigwa kunzvimbo yekuGokwe ikoko, asi pane zvaitika zvandoda kuti ndingokupai just a few things that has happened today. Chekutanga ndechekuti mambo varamba kuuya, Mambo Nemangwe varamba kuuya kurufu nechikonzero chekuti vari kunzi vanga vaenda kuKwekwe, vangaenda kunogadzirisa kuda mota yakarovera ichizvinorova munhu, saka vanga vaenda nemota iyi kuKwekwe. Asi zvinoratidza kuti vazvidza kutaura kwaMambo Njerere kwekuti vaifanira kunge ivo vange varipo parufu vachionesana nemhuri, kubata maoko pamwe chete nekubvisa izvo zvanga zvatemwa nedare raMambo Njerere. Mambo Njerere havana kuuya vega. Mambo Njerere vauya mushure mekunge vatumwa nahead wemachiefs vanonzi Head Chief Ngungumbane vanomirira Midlands Province. Chief Ngungumbane vatumawo Chief Njerere kuti vakwanise kunotaura nemhuri vaone kuti pangawanikwe here a common ground inova ndo yaita kuti pazosvika pakuti vanhu vazobvuma kuviga mwanakomana wavo. Asi dzai tipinde mhurukuro yandaita naMP vaMatiza avo vanga vari pakati pemhuri vachionesana kuti zvingafambe sei. Mamwe mainterviews ataita achiripo akawanda, tichiri kumbomaedita tichasanganisa. Tinotovimba kuti by Saturday tinenge tichikupakurirai nyaya yese semufambiro wakaita. Saka garai muri pano paJCTV Africa tichiri kumbobatanidza kuti mainterview edu ange akakwana. But regzai timbokupai interview yandaita naMP vanova vaMatiza avo vanga vachitaurawo zvaitika nemuono wavo. Asi toda kuvatendawo zvakare nekuti MP ava vamira nemhuri kubva pakatanga zvinhu izvi, vachiedzawo kuti vaite mediator pakati pemhuri idzi. Saka ngativanzwei vachitsanangura zvizere pamusoro penyaya iyi. Atipindei mhurukuro yandaita navo masikati ano. Dunhu raMambo Nemangwe, asi zvakare tiri mudunhu reMakare vari kunoku. Panapa ndina MP vanomirira musangano weZANU-PF vari vaMatiza. Saka da kuti vatitsanangurirewo kuti chiitiko ichi chasiyawo dunhu ravo rakamira sei. Regedzai tivachingamidze muchirongwa. Makadi zvenyu baba? Mafara here nematambudziko kababa aonekwa. Ndimi makasanganawo nechiitiko ichi mudunhu menyu? Ya, zvakaoma. Chakasvikawo kwamuri chakakusvikira rini? Number one, mufana wechidiki akafa. Zvakasvika last week Thursday, ndapane mufana atsikwa nemota naMambo. Saka vanhu vakabva vatanga kuti against Mambo, da kunetsana naMambo. So ndikabva ndati regedzai tipindire ipapo kuti vanhu vaise zvokurwisana pasi, asi vataurirana, vasvike pakutaurirana. Saka tiri kuzama kuengeja Mambo, but Mambo arikuratidza kuti haasi kuda kutaura nevanhu, ari kudzinga vanhu, voshandisa mapurisa kusada kutaura nevanhu. Zvinova zvinhu zvakashata. Handisi kuti tingaite sei sezvo ari madzimambo, asi zvinhu zvakaipa kuti Mambo anosvika otsika munhu nemota, kusvika munhu pakufa. Izvi zvinhu zvererai touraya mwana mudiki nokuda kwenyaya
dzekunwa doro kubawa kwawo votsika muno asi zvinhu zvinofadza ukatarira vanhu vese vari panapa vana vechidiki vari panapa vari kuda kubatikana zvinhu zvinobata vanhu vese havatotadza kuti wapa sei chikafu vakakumbira ngoti right sezvo murimi mapara mhosva tiri kukumbira wana usavi kana kuti hufu zvavo havasi kuda kana kutoonekwa vatotumira mashoko akaita se asiri mashoko ari right so tinotenda president nokutumira mambo Ngungumani namambo Njelele nasenator Chief Chireya naDA wedu vakauya kuzobatanidza vanhu namambo saka president vatitira zvakanaka vatumira madzimambo avo kuuya kuzobatanidza vanhu kunoko izvozvo tinozvitenda because thousands and thousands vanhu vasiri kufara nezvaitika panapa. Chitiko ichi chatisiya takamira sedunhu. Ndifunge kuti mambo achagara dare because iye aratidza kuti handifunge pada kutopindira hurumende kwakasimba kuti nemangu inge yakarongeka very right because vanhu havachatrusta mambo kuti ivo vanotitonga wani ende nhau yakaitika pane vamwe vakaurayana padhuze dhuze patira vakatanidzwa kudarikwa mambo vakaripiswa mombe vakaita sei hatina kuti mambo vanoda kuripiswa asi kungotumira nhumbi dzavo dzobata maoko dzoratidza kuti vane vanhu asi izvozvo zvaratidza kuti pakaoma vasiya vanhu vakadivhaidhana vanhu havachatrusta kwatiri sevatungamiriri seipa pano tiri kutya kana kurohwa chaivo because utonzwa kuti zvinoita umwe ndine rimwe chete namambo. Mabva mataura zvinhu point yandaida kukubvunzai kuti imimi sevatungamiri matungamira nzvimbo ineyi seutungamiri zvakusiyaiwo muri pachinhano chipi kusaremekedzwa nevanhu vanhu vachatiremekedzi kuti tikavadanja ichi takuronga navo zvakati voti mimi hamusi kumira nesu patinenge taita sei chabatikana kana tawirwa nedambudziko. I think no problem hombe yasiya mhuri yakapatsanurana zvakati kukumbira kuti madzimambo akurumidze kudzika kwane mamwe kuti vagadzirise nhau dzipi idzi zvinova zvinhu zvakanaka. Chii chatinodzidza pachiitiko ichi semhuri? Inini ndadzidza kuti hatiregei kutonga takabata matemo because vanhu vanotonga ivavo nopedzisira wavaluza nopedzisira usina vanhu ivavo zvizotibudiri zvakadi zvakanaka hatingonzwisisai vanhu tosvika pakuwirirana tione zvinhu zvedu zvakamira sei. Tinoziva mutungamiri wedu vaMnangagwa vanoti is a friend to all and enemy to none. Semusangano weZANU-PF wasiwa uri pachinhano chipi nekuda kwechiitiko ichi? Musangano weZANU-PF wabva wawedzera kubatana zvakasimba. I think nekuda kwaMP from day one tiri panapa nemabereki. Musangano weZANU-PF wawedzera nokuda kwamadzimambo avatungamirira atumwa napresident kuti asvike pano. So zvinhu izvozvo zvakaita sei zvasiya musangano weZANU-PF uri so strong uri so strong asi munhu wani asara achiblemewa ndimambo asi zvemusangano weZANU-PF vanhu vese ava vasara vakanyanyisa kutsigira musangano weZANU-PF nokuda kwezvaitwa nemusangano weZANU-PF. Vatumira mambo Ngungumani vakataura namambo Njelele, mambo Njelele vakanogara dari nezuro. Ndakanzwa kuti mambo pane muripo uchange uchiuya panapa saka izvozvo ndo watakamirira muripo wachona kuti udi usvike. Mashoko enyu kumhuri kuno kuyafirwa ndeyekuti kudii? Mashoko angu ayekuti hatirambe takabatana mhosva dzinoita kuvanhu mhosva dzinoita kuvanhu asi hatichemene tariro kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakaita sei zvakanaka. Right, ndo urukuro yataitana Honorable Matiza vana ndo MP vekuno nzvimbo kuno
Nemangwe. Saka ndo muchidimbu update yandinayo nhasi yekuti Mambo Njelele vazosvika nedelegation yavo vakasiya chipo chavo chabva kuna Chief Nemangwe, asi havana kufara nemaitirwo aitwa naChief Nemangwe nekuti Chief Nemangwe havana kunge varipo parufu, vanga vaenda kukwekwe. Varatidza kuti havana kufara nemaitiro aya nekuti vanga vari kuti ndichitarisira kuti semunhu akakanganisira dunhu rake aigona kuuya akandi ari kuseri kwangu oonesana, ouya ochema nevamwe oswera ari pano kusvika munhu achichengetwa. Asi haana kudaro, atotiza akatoenda kukwekwe. Asi Mambo Njelele vataura pachena vakati inini change ndiripo kusvika ndameka shuwa kuti mari yakavimbiswa naChief Nemangwe uyezve nemombe dzavavimbisa vanodzibhadhara. Saka mombe dzekutanga 3 dzabviswa, asi dzichida kuti dzinge dzine mapepa ekuti dzinge dzichisvika pamushauro. Saka ndo mamiriro ataita, asi grocery nemabhageti 21 asiwa aripo pambapa. Ndo mamiriro azvaita. Zvakarezve chimwe chaitika muzuva ranhasi ndechekuti vazhinji varatidza kusafara nekuda kwaChief, zvisanganisa kana MP manzwa painterview yataita navo varatidza kuti havana kufara nezvaitika. Vari kuratidza kubatikana pamusoro paChief. Vazhinji vari kuti maitiro aitwa naChief Nemangwe anoratidza kuti havadheerera vanhu. Pano weimwe mhuri wataitawo hurukuro naye anga achitsanangurawo kuti inini ndakabhadhariswa mombe, takabvisa mari inokwana kuitawo 1700 nemombe tichibhadhara mushure mekunge mambo vati pane munin'ina akanga abaya, munin'ina wemurume uyu akanga abaya munhu akafa. Mambo akakurumidza kumhanya vakati mombe ngadzibude, hanzi within 2 days mombe dzanga dzabuda. Vakati imwe mombe ndeyekuchenesa dunhu, imwe inofanira kuenda kwamambo. Saka izvozvo zvinhu zvakatyamadza vanhu kuti aiwa mambo imi ndimi hapana kana 2 months makanga matodedza kuti muri kuda mombe. Vanhu vakabvisa zvavakabvisa. Ko imimi chatadza kuti muuye muonesane nevamwe chii? Zvakarezve pane mashoko abuda ekuti Mambo Nemangwe vane zvimwewo zvavari kuita mudunhu ravo zvisiri kufadza vazhinji, kusanganisira nyaya yekuti mbudzi dziri kunzi dzikangoonekwa dzichifamba kutanga nguva dzisiri between 4 PM manheru kana kuti kusvika na 6 PM, mbudzi dzese dzinofanira kunge dzavharirwa within 6 PM kusvika mangwana na 4 PM masikati. Zvinova zviri kukatyamadza vabereki nekuti mbudzi dziri kuti dzikangoonekwa mambo vanobva vatodzitora vototi dzavo, kana ukatadza kubhadhara mari iyoyo vanobva vatora mbudzi idzo vototi dzavo, kana kuti unofanira kubhadhara $10 yekuti uripire mbudzi yako inenge yaonekwa iri stray. Ndo mashandiro ari kuita. Saka vari kuti aiwa uku kutonga nedemo kuri kuitwa namambo. Uyezve pamwe pacho vakaona vanhu vanenge vachipfuura mudunhu mavo vane mombe, vanobva vatanga ivo kudhimanda matsamba emombe kuti toda matsamba emombe. Zvinova zviri kuita kuti vagari vemudunhu vati aiwa mambo vari kuencroacha outside his jurisdiction, zvisiri pamutemo, vanofanira kuti vamiswe sekutaura kunoita vanhu vemazuva ano, kuti mambo ngavamiswe zvavari kuita izvi. Saka vazhinji vari kuti aiwa dai hurumende yaona kuti yatora matanho ekuti Mambo Nemangwe vabviswe pachigaro. Ndo shoko rakachitaurwa kurufuko. Saka muchidimbu ndo zvatingati zvatatinazvo muzuva ranhasi. Sezvandakambokuvimbisai tichitanga chirongwa kuti musi weSaturday ndo pachange chikupai full update pamwe nemavideos atatora muchinzwawo divi rababa, divi remhuri iyi, uyezve nevanhu vanga vachichema-chema pamusoro penyaya yemaitiro aChief Nemangwe. That being said, ndokutendai mese nekuva nesu muzuva ranhasi. Thank you so much for tuning in and listening to this update. If you have got any update or if you want to be part of this program,
feel free to get in touch with us on the numbers that are appearing on the screen, so that we can include you in that. Your comments are also welcome. If you've got a news tip, if you also want to advertise, that is the platform. That being said, I want to say thank you to everyone that is tuned in, and we keep on giving you this story. We actually have a story that has happened kunzvimbo yekwaNjelele yachakupai zvakare mangwana. Tikuudzai nyaya zvakare yekufirwa kwaitwa munzvimbo iyoyo. Gokwe iri kuramba ichingovhura hombe. Hongu hatizvitinakidzi sevagari vemugokwe kuti gokwe irambe ichingopendwa negative light, but ndozvinenge zvaitika. Tingaite sei? Inyika yedu hatina watinoiramwira. Saka tinoonana mangwana patinenge tichikupai another update, and be ready for the videos that are going to be uploaded here on YouTube. It's bye for now, and I'll see you on other videos.